ndizorere munda wangu wandakasira baba vako baba varikutokatora kuna kwami nyaya makubwa baba tauraitidza pamusoro yodari ichokwadi zvinotaurwa izvozvo ndikaripota ndichiti inini kuva mudiki ndizorere munda wangu nokuti vana vangu vari kutambudzika zvinhu ndinovana vanoita 11 iyo 7 vakushaya kukura 4 vari kuwana kwokurima saka randipo basa munda wangu saka ndo akutotanga kutondiendera kukoti futi kuti apera pane pandida kuti mujekese mati ndidzorere munda wangu wamama kapani ini ndakapa mukoma wangu baba wake uyu una 83 ndikati mukoma munda wako ukurefuko vanangu inini vachiri vadiki maona ndakaenda kutsvaga munda kumapurasi kumunda murefu ndobva ndawana munda ndopa ndikazosira mukoma wangu sara uchirima munda iwoyo vanangu kana akura uchazovapa munda iwoyo mukoma muna 2000 obvafa haina zvandikataura mukoma naye kuramba achirima zvake aiwa ndangomusira ndaisira ndinovana ndakaenda ndinovana kumunda murefungu vana vamwe vanga atuita kuma 20 years vanga akura zvakaita panguva yacho wasina kukura mundoemakosanatira zvachose zvinogona kuitika izvozvo aiwa ndakasarinda mukoma wangu angano wake ndakusarindira mukoma wangu angano wake mwana zvitowana baba kaizvo pamusoro ichokwadi kuti vakasiyira munda baba nechinangwa chokuti ava vakatsvaga munda kumapurazi ndobva vawana munda kumapurazi ndobva vasiyira baba munda wavairima umwe wanga uri munda wababa wavo saka ava vaenda kumapurazi vakataurirana baba kuti no munda uyu ndowani ndikomazvirimai muko baba vairima kuno kunani kuno munda wakutaura kuti kumba kudhuze baba ndobva vati aiwa inini kuno kuti vandakurima kuno kudhuze uyu mwana wangu mukoma wangu inini iwe chitora munda wari kumhiro mukoma vaindobva piwa munda wababa nababa wavo right negai ndibva ndaipinda nyaya iyoyi manzwa sekretary vachitaura kuti nyaya takatomboitonga nyaya iyoyo hatigoni kuti nyaya yakambotongwa yoiswa judgment toitangidza futi titange taakutanga imwe nyaya patsva regai ndidiva pamudiki kuva mudiki vachipweri nyaya yenyu ndainzwa inyaya yatakambotonga mudare ramambo dochito takaenda pagraundi takaedza kuitaura takatisa judgment kana ndisina kukanganwa ndakatokumbira madhunduru mairi ekukumbira mwana wenyu kuti dai agona kupiwa madhunduru mairi murume akagara pakanga atendera kuti zveshuwa anogona kumupa madhunduru mairi kuti mwana wenyu arime saka handina kuzoona kuti zvakazofamba zvakanaka ndakanzwa sekuti mwana anenge anga kutotora nemamwe madhunduru anodarikidza atanga akumbirwa namambo kuti dai tagona mwana kuti aone madhunduru mairi saka ndandiri kukumbira ndichiti nyaya yenyu yakanaka asi ndandiri kuti kwamaidzora kuti nyaya yacho nekuti tinoti kana nyaya dzichiuya dzinotangana kana kudarira headman yotongawo kana yatadzirwa kaheadman yoenda kwamambo yakabva kwamambo haitadzoka kuti kwamambo inenge yakuenda kwamajistrate saka ndaifungidzira kuti kana musina natogutsikana kuti zveshuwa nini munda mapiri andakaita baba vake mapiri andakavaita ndakati handakuvapa zvachose ndaiti ndichadzoka inhaka wevana vangu ndaifungidzira kuti takatisa judgment yekuti nyaya ita takaona pane zvatakaona zvatakasaka kutiti uyu munda wanga uri wava baba vangu mapanirana makaita kuti nini makazoendawo makasiya maoneka makazodii saka ndaifungidzira kuti aigona kubatsirai pachena kana mbuda inonzi LC4 rejudgment totokunatso kunyorerai muchiendawo kwamajistrate kuti nyaya yakatongwa namambo asi ndoda kuti wapiwa ndakugutsikana nemutongo waakapa kuti vakadzorera munda mwana wangu asi ndiripo ndini muridzi wemunda tonyorawo gwaro redu zvotakati yatongwa namambo nhasi nondaa kuti ngati itonge ine judgment saka ndaifungidzira kuti kudare hakutyise kwamajistrate vanotaridza kuti mambo akatonga asi zvaakatonga tinokwanisa kuseta aside mutongo wavo kuti aiwa pane pavakareswa vakaisa judgment isiriwo dzimweni dzenguva mobva manzi munda wese iwoyo maudzorera
Saka ndaifungidzira kuti Monday chipiri chitatu makasununguka appeal inotobvumirwa kuti muite appeal patikuri kwaMajor Street. Mr. appeal against judgment yatakaita isusu yekuti takaona zvakafanira zvakakodzera kuti munda takadzorera kuna baba veUwa patakauya kuground pane zvatakaona. Saka ndoti hatingogoni kuti titonge nyaya futi yatakaisa judgment izvozvo ndine judgment iripo. Saka ndaifungidzira kuti nyaya inogona kubatsirika asi yakuti tichibva kwaheadman ikapinda kwamambo yopinda mune rimwe dare. KwaMajor Street radare guru rinodarikwa rekwamambo kana vanzwa kutaura kwangu, asi handina kuvharirai panze ndati mukana muchiinawo wekuti muri kuti yakatotokwa kwamambo, asi ndakaita kuti ipinde zvakare mumatarezi kuri kwaMajor Street. Dzakawanda vari kuuya tichivabatsira tivapa maLC4. Saka ndati gwara iroro munotoita kunyorera pachena mutoripiwa muendesawo nyaya yenyu anoti munoti kudiwa kupa kudii. Ini manje inika munda handina kupa uyu ada kutongana nini, ndakapa baba wake mkoma wangu ndiwandikapa uwako urukulesi naika vanangu kana vakura vachadzoka naika zvino vanangu vakura iye kwamudiki uyu ati wangu ini wolima wababa wake wolima ini vanangu vachitambura kuti ini ndakufamba ini ndaparadza mari ini ndikuparadza mari Zvese tazvinzwa ndozvandati zvakuda kuti tichisa mune rimwe dare guru rinoita kuti maenda kwaMajor Street handiti muchitaura nhau yenyu. Ini pandakabuda ndichifamba ndakadai asi mambo judgment vanga vakadai pamusoroi akandiendera kwaMajor Street ndikaenda ndikapinda mukoti ndikapuwa pepa rokunzi iwo akanobvurunga munofanira kupindura pepa rakanyorwa nani nakwamudiki naika zvakanaka kuti ari mukoma wake uyu mwana womukoma womunda wandikapasa takundwa uye akanga aripo mwana womukoma futi weimba hombe akanga aripo. Saka zvokuda kutoti vakataurirana nevakoma ake vaviri yekuva mudiki uyu nofuka 2 hours vachitaurirana vadzoka vakazonditi mapepa chega izini kupindura munda imimi vakataurirana kuti munda uyo munda tikupa saridzwa wene kureva inini asi goro lino nguva yashe yapera manga muna kutopa zvino kazvitaura nemuromo kuti chipasana ichiregedzai zvinoitwa nemagwaro. Aiwa ndikuda kuti ndozvakataura iwo chega munda iwo goro lino chega kulima maana vakawirirana nowakoma wake uyu chega kulima naika yesu tikatona ukatolimiwa futi goro lino yesu kana maguni yesu ukatoti unguru maguni yesu kuno munda usira kuti mwa maguni changamireka itai kuti ndiwirane nomwana uyu kutokudza itai kuti ndiwirane nomwana uyu changamira naenda inzwa nengi munda wangu atiri kudaro mongera naenda inzwa asi kuti sinotonga tichitedza murayiro acherere mwana asanozwi ndosamanzwa ndichiti muno takaitonga takachachacha ndakuti pamamaenda kwamudanza hana uzenge vapedza kunyora mapepa ipo paine makamama yausaina apa yotawirira kuti munda wati wakundidzorera asi hazvina kuzopedzisira mapepa amutora hana kuzosainwa. Saka ndaifungidzira kuti titangire ipapo maigona kuenda kupa igwaro redu muenda naro kuti muchitotaura zvese izvozvo ndandakati uya akati zvakati hana kudai vanokubatsirai. Ndibatsire ipapo ndibatsire yachakamira ndibatsire munda uyu ndo wangu ndibatsire kuti yada kuti ili vana ngotambura ndinovana 11 ngotambura atiri kudaro apo atiri kudaro amuna ukama ndaona makasukudza roko ari pasei borai ndikaitanganzwa ndakanzwa mapinduro yamama itachangamire kuti baba wanyaya yavo yanga yakufa kuenda kumusoro endewo vari kutaura kuti nyaya yavo yakazosvika pakuti uyu adzivere munda saka ikoke ndodarira vakufanira kuenda riye kuti munhu wamukati asiye munda uye hana kusiya munda wozi kunoku yakatobva ndomaonderana ndaiti pakuaa ndo zvandataura kuti tine dare rekuti tinobva padare rakati iratakuenda rakadarikawo rikwamambo yaMajor Street Court ka inopowo judgment yayo vachitsanangudza zvavari kutaura kuti aiwa pane zvakaitika munda ndiwamo roonawo padare racho rekwaMajor Street tinenge sina kubatsirana imi baba uyu muningira munhu baba saka ndakandagara nakuti zvamuita hazvina kunaka tigare pasi somuri
ukwabangu kwabani yandu basa babongo kuma nasira babongo kati kwatakwenda kwazitese azwita achito chinyiro chakanaka tikone kugara pasi andi kana tagara pasi towirirana mamambo kana kukota kuna zvakunoitwa sei zvakunoita tikitokama zvinozosika mweya wakaita sei mweya wakaipa ndopane akamirira uchikamira kudaro ndiwe here ukamisa ava kuti varege kupindura mapepa yanga yaiswa mawaya kukoti ukamisa ava uchiti kuchena kukunzwa uwirirana nouyu kuti munda ucharima pakumisa vandikana mapepa ndangoti pamini hapana kutokisana baba pepa parikatendewa chinamija ndingandiitoinanditi ndikanzi arinopindurwa baba ndibaba pepa rangu ngariite kuti sei ngarinopindurwa kakabamino kuti makutanga mapurisa anaita baba chingosiya zvakaita sei aimira wazviona here kuti wakamisa nyaya isina kupera iyoyo uye yausingagoni kupedza iwewo ini pakumisa kwandikata mukomana tarachivabapiwa madhindiro akapiwa nababa handineka ini ranisikwa chinzi mukomana ndiko yanga dzarifana kurima madheni mangani maviri ndikapinkomana chirima madheni mangani maviri kana kunze kwachena tozogara pasi chinzwa dei usina kumisa baba vakapindura mapepa kupi koti kudei dare ava vakatongana nouyu kwamejastri ari uyu anga akamhangara nditika dei zvakapera kupi kana vaidzorerwa munda wavo ava namejastri vaidzorerwa kupi kana uyari aiwina kana kuti aiwina zvakapera zvinewo ukamisa zvinhu zvewazvimisa ndobva watadza kuzvipedza upaona mai musi wa 28 June ndichifonera baba vanonha vemunda nomutsumedzana kwandeta nomwana wamuvino vakataura kwete zvekutaura panapa zvavava kutaura nhasi vachitaura izvozvo ini ndakarekoda odiyo ndinayo muunzwe chokwadi chakataura baba pamusoro pomunda iwoyo kwete zvakutaura nhasi izvi isusu hatigone kuti tingazoipedza takada kuti timumaodi daudzoka paizwire kuti ndiani wakovi mukoma kasi wanza kuti arowaruita shona yaakamisira munda mukoma pamusoro shona yemunda uyo wakati anogadzirisa munda wababa wavo unowanzwa munda uyo wakanga wakapiwa sabhuku sabhuku ini ndikazotora munda yekubva kuna sabhuku handiti ndomunda wawakapa mwana wavo mushure mokunge inini mati munhu nekupe madhondoro maviri ava ndobva vatijaji vega nekuti munda ndoweduwe munda takutora wese tatavachangamire mafanzwa tatavachangamire vati nyaya yenyu ndakaitonga mudare ripi ndikapawo judgment somaonero yandakadini yandakaita kana musina kuwirirana nojudgment iyi hamudzoke kutongwa futi papi pano makendo padare rikakurira ripi rineri pangai pamusina muzvizvairana bai right baba ndanzwa zvenyu muchitaura nyaya yekuchema kwemari kuti zvikuti kuwestira mari iye mari iyo yasati yawestika nokuti vakomana kana vakazokusvetirai kwavo hamene zvikatika chiendai nimo muri mega vanzwa sokutaura kwatachangamira mosvika moita apiri nyaya yenyu kuti ndikatonga so saka kuda zvakati motongwa ikoko kwete kuti zvamwamata zvaramba changamire kuti tikambokutonga takatopa judgment tiri paground saka maakuti inini ainini adzodzokeredzai futi nyaya iyeyi hazvichaita zvinhu izvozvo pamwe zvimwe zvikarenge zvedu tichitaura sei kwapa zvichaita takutodawo judgment inenge yakutobva kumusoro kayakutodzoka kutoti nyaya inini yakafamba so payafira kunga payafira mumo yatauraga ndichitakamisa hazvina kuipa saka achiti isusu dai taenda kudare guru iri remajestri court zvinoita kuti dare redu nyaya iri inofamba zvakanaka ndosaka ndatanza noimbira mwana haaneti imuti ndaparadza mari asi rimwe remazuva munokuveka kuti muda wangu ndaudzorerwa nekutaura kwenyu mugoni asi makabva mandaneta zvinonetawo kana imwe changamire shiko munoshuva kuti mwana inini ndiri kuhotora baba wakewo mumba mawo ndini ndinotonga inini dzimba mbiri dzavakoma vangu baba umukomana uyataura kuti tachibaba asara asi baba ndiye asara inini ndiramba takenda kudare chete nombodzi yeyi wanda kuramba ndichena naye kudare chete achitongana neni kudare chete wani munhu chete asi munda wababa wake ulipoka wangu ulipo ndafanye nditora diregerei ndichienda izvo zvamukutaura diregerei ndienda zvakanaka baba zvakanaka mazvitaura
Nishamenda hakuna kumbiri kwa nini? Hakuna kwa inombeza, hakuna kwa inombeza chakula. Hakuna kwa inombeza munda wangu. Yeye atuwa baba wake achilima, wangu achilima, kana wangu achitambura. Ndino wana wakawanda kai. Yeye alimunda ali uhani. Alimunda mibili. Ilino anangwa achitambura. Halime. Kamsoroi. Shaka mire ikoto sesa mundi. Regaiti ngodzoka pashoko redu ratataura iroro kuti dare redu takati nyaya takamboitambanudza regaiti chiisa kwaMajor Street kuti vaipedza hatigoni takaisa judgment toisa imwe judgment pamusoro zvanzwirei maongera nyaya yakanaka inobatsirika asi dati musazeze endai kwaMajor Street hakuna mari dzinobhadharwawo ichakamira ndikuona kuti inini yeni kunyama chivo vakomana ndinapinda kutongana nombodzi chete iyari hwana munda kuwalima achiti kuda mwana wani mwana wani izvoraiti akatamba makuva 4 akifonera akazvita wegani baba anozvita wegani wari mukoma wangu novanake vaviri naika vanhu 4 akavakira makuva kwayo ndisipo akubaya ng'ombe dzangadzi yake dzemasungiro achinja ndisipo ndakwakwanyombenga kana pamusoro ndo imimiso munomunda weyu munomunda weyu kurasi kwachirikawo kana uzoto imi vamusi kugara mugara kuna nditi uye uya kugara pamunda iyoyo akati munda iyoyo wawangu ndakutora unonzwa sei mwoyo wenyini inini wangu ndakatousiya saka chiteererai nyaya yedu yanzi nachangamire nyaya yanga iri pakati paIsaac Puruvhurunga Chipwere naGwani Mudiki Chipwere makorokota nachangamire vaona kuti nyaya yakambopinda mudare saka vati ngaidzokere zvakare kuMajor Street kwanga yaenda kudare repamusoro sezvo nyaya yakambotongwa kare mudare rino saka mambo vakurudzirai kuti nyaya iyi muende zvakare nayo kwaMajor Street vataura zvakare kuti munogona kuuya unotora LC4 pachena ruling anambotaura ari endidzidzisai pepa saka masunungurwa enyipa masunungurwa